Welcome to Zim Celebrity TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Makandiwa achinyomba ED ZANU-PF achidedzera kuti dzikamai hapana 2030 vhurai maziso musanyeperwe munobuda chete muchida musingadi. Tererai munzwe zvataurwa naMakandiwa. Iwe unonzwa mumwe ane ziso rake raari kushandisa kuona. He ignores everything that he is seeing. Pakati unonzwa achiti hanzi gore ripi taiti chipo, hanzi gore ripi? Hanzi 2030. Hanzi 2030. Hanzi 2030 taiti chipo. My name is Anastasia Ndongo, a journalist. Anastasia Ndongo from Voice of America. We hear the president saying he is not going to stand in 2030, but the people were singing. I'm sure guys mazvinzwira mega zvataurwa naProfeti Makandiwa vari kudedzera kuti vhurai maziso hapana zva2030 dzikamai. Tazokupai nevhidhiyo yachiwengaona yachibvunzwa kuti uri kuti kudii nenyaya yekuti ED achapinda 2030. Chiwenga zviramba angoseka, but munongoziva mega zvinonzi read between the lines. Saka nyaya iyi guys yakabvira pakuti Geza ndiye akakonzeresa akadedzera kuti aiwa ngavabude vaED vauraya nyika. Zvese zvaingoitika vanhu vakatarisa. Musakanganwa kuti Geza munhu aiinterview yanga ari journalist yaimubvunza mibvunzo ndiyo yanonzi Blessed Muhlanga akasungwa nemapurisa vari kumusunga vachimupomera mhosva dzisipo. Munongoziva mega zvinoitika, asi vanhu vanga vachimusapota. Vana Job Scala vanga variko, vana Tendai Biti vanga variko, vanhu vakawanda variko vachida vachinosapota mukomana yanonzi Blessed Muhlanga aiinterviewa Geza. Saka guys munongoziva mega things are not looking good muZimbabwe. Iyi yavari kuda kuita inonzi intimidation, varida kuvhundutsira vanhu. Inonzi kuvhundutsira vanhu. Munovhunduka chii? Ndio nyaya iripo, ndio nyaya iri kuitika, because ivo varofanira kuti vadhile naGeza. Blessed Muhlanga hapana chakakanganisa ijournalist. Munongoziva kana uri journalist, but varida kuti vhundutsa, varida kuvhundutsa vanhu. Handizii guys munoti kudi. Thank you so much.